vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbira kuposterwa nyaya yangu kudomestic issues pamwe ndinokwanisa kubatsirikana. Chitupa changu vigai nekuti baba vekwangu vanokwanisa kuzozvibata nekuti vanotochifarirawo chirongwa chenyu ichi. Nyaya yangu yakamira so. Ndine murume wandinogara naye muno munyika yavatorwa. Inini nemurume uyu takasangana muno muSouth Africa. Tine vana vedu vaviri avo vatakaita tose. Asi kumusha uko pandainge ndiri kumusha ndainge ndakamboroorwa neumwe murume ndokubva tazosiyana zvedu, but patakazosiyana tainge tazvara mwana wedu 1. Dambudziko rangu nderekuti baba vandinogara navo ava havana kana sent ravakabvisa, hapana kana anomuziva kumusha. Iniwo kwavo handikuzivi, ndinongotaura naamai vake pafoni. Murume uyu takabvira kare tichingonetsana. Iye anondituka, anondirova nguva zhinji, uye kana ndakazvitarisa ndinoona kutoti murume uyu wakandidhifoma muviri wangu. Ndine mawanga akawandisisa, mazino angu epamberi ndakazotoita ekutotengera maartificial mushure mekunge ndarohwa akabva. Anokwanisa kuti paya kana akatsamwa anobva aputsa midziyo zvese ndobva ndasara ndiri pazero. TV chaiyo ndinototya kutenga nekuti ndinoziva kuti kana ndikatengwa inobva yaputsiwa futi. Ndinotukwa zvese zvinonyadzisira, asi ndinongozviudza ndichingoti mwoyo wangu nyarara nekuti zvichapera. Mari chaiyo haashandi, iye anongorarama nekuita mapeace job. Inini ndinoshanda basa rakanaka. Mari ndinotumira kuna amai vangu every month. Iko zvino mwana wangu watova kuuniversity 2nd year. Akangonzwa ndichitaura nemwana wangu pafoni anopopota zvisingaiti, ndobva ndangonyarara. Kakawanda ndichipunyuka rufu mumaoko ake kuti laki kwandinogara hakuna vekumusha vakawanda. Unomira pachiwanze achindituka zvemudrezi mangu zvose. Hakusi kuti ndiri desperate, asi ndinongoona ndatomuregerera ndotomuka mangwana ndichiseka naye. Handinyanyi kugumbuka. Ndoitawo sei mukomanashi? Ndaida kuti vana vasvike December vari kuno ndozova transfer kutanga kwegore vagare zvavo naamai vangu. Imwe problem ndeyekuti vana ava vanoda baba vavo zvisingaiti. Ndozodii navo vana ava? Iko zvino ndavazonda sei? Ndinogona kungovapindura rafu isingaiti. Please notify me when you post maita zvenyu muswere munyasha. Plus kubva palockdown paya ndakabatwa neimwe siki. Handizivi kuti isiki rudzii isingarapiki. Ndapedza zvipatara zvose asi siki iyi hairapiki. Mari yapera ndichingorapiswa asi haipere. Iye unoti ndini ndinohura kubasa nemabosses angu. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaureiwo navo mucomment section. Hey, pakaipa. Hanzi murume wangu naiyewo anotevedzera chirongwa ichi. Hey, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai so. Marriages emujoni. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini nemudzimai wangu takasangana tiri padesperation. Mukoma, nekusangana uko kwatakaita ndaifungidzira kuti chatichavaka chichazoita chinhu chihombe. Hongu kana ndakatarisa kuvaka, aiwa takamisa imwe imba mumasvingo mutauni umu zvekuti vanoona imba yedu vanoti ya ava ndo vanhuka ava vakagona kuronga, but havazivi kuti mumarriage medu mukoma tiri vanhu vekuti tinogara tichirwadzisana mukutaura chaimo. Handizivi kuti ndini here ndisingagone kutaura kana kuti mudzimai wangu iye ndiye zvake agara aine pamuromo. Inini nemudzimai wangu takasangana tiri padouble up. Zvakaitika ndezvekuti ndainge ndabva mukukonana nemudzimai wangu because ndainge ndafind out kuti wainge wondihurira, but ininiwo sometimes I don't blame her because panguva yacho zvinhu zvainge zvakaoma. Saka akazomboti ainge afunga kudzokera kumba kwavo. Ndikati dzokerai zvenyu because ndinoona sekunge
kunge ndanyanya kukuurayai nenzara. Akati ava kuya ndopa ndakazongonzwa nemahunga kuti mudzimai wangu ainge otorwa neumwe murume uyo ainge aine shopu yake. Pandakazomukonfranta mudzimai ndokubva azondikumbira ruregerero, but I could not forgive her. Ndokubva ndazongobva zvangu kumusha nedesperation chaiyo yekurwadziwa mushure mekunge ndanzwa kuti mudzimai wangu wainge wotorana noumwe mudhara weshopu achipiwawo chikafu ikoko kushopu ikoko. Ndakazoti ndiri munzira ndichiuya kuno kuSouth Africa ndo patakabva tazokwira rimwe track. Saka takakwira track iri neumwe womukadzi uyo akatanga kundiudzawo matambudziko ake. Ini ndakabva ndazototanga kutomujega ndichimujegera kubva kuBait Bridge kuzonosvika tichizosvika kuno kwatigere kuJoburg. Already ndainge ndataura nemwe cousin yangu, saka basa ndaitoziva kuti kana ndikangokwanisa kungosvikawo muJoburg basa ndinenge ndatoriwana. By the time ndakazosvika kuJoburg ndainge ndatozviwanira mukadzi wangu. Takasvika paya ndokubva tatanga kugara. Aiwa zvose zvainge zviri bomu koma. Taingogara tichingorangaridzana kusangana kwatainge takaita tichingoti ndimwari. Iyewo mukoma ainge atoriwo pakutotiza murume wake. Foni yake yainge yakatodzimwa. Akazoti aibatidza kuno ndikatoona kutoti mathreats acho ainge achibva kumurume ainge akanyanya. But murume akazongoita give up mushure mekunge ndatanga kutaura naye. Ndikamuudza kuti ndini ndainge ndava murume wemukadzi uyu, saka aifanira kuti ange achisiyana neizvo zvaainge achiita zvokumuthreatina. Ndichiti kana kumapurisa nyaya iyi ndinokwanisa kuiindisa because vainge varambana. Iye ndiye ainge atopa mukadzi kupuro. Then mushure mekunge apa mukadzi kupuro akabva ati ndava kuda mukadzi wangu zvekare. Uyu akabva ati ini handichakwanisi. Mukoma takagara tose mune zvakanaka, but as time was moving mudzimai iye ndakabva ndazomuwanira basa ndokubva atanga kushanda kuya. Aiwa akabva atotanga kutoita madevelopments kwavo. Then ndokubva achizoti ngatibatanidzei mari tinge tichienda kunoroora. Takabva tabatanidza mari paya ndokubva tatoenda ndokubva ndaenda ndikanomuroora mudzimai wangu uyu. But iyo yakazova a big issue because pose patinogara tichinetsana iye anenge achiti rume guru risinganyari rinobatsirwa kuroora nemukadzi. Ini handingambozviverengi kuti ndakaroorwa because ndinozviverenga pavakadzi vaya vakazviroora. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza because kubatsirana kwacho kwatakaita ndekwekudai. So ndakati imimi vadzimai mopota muchindijegerawo pano nepapo. Zvekare mari padzakazobatana iye akabva ati kuti ndifadzewo vabereki vangu kamari kangu kandinako kuma savings ngatichingobatanidzai. Ndaiti tikuita zvinhu zvedu pamwe chete ndokubva taenda kuya tikanofadza vabereki vake. But mukoma ndinotoona kutoti dona yemukadzi uyu handitomborina, nekuti kana akafunga chaanenge afunga anobva angoti iwe undikwanire because kana ndakakutarisa handioni murume pavarume because kuti unzi uri murume hunge wajoinidza ukanozviroorera mukadzi wako uri wega. Saka mudzimai wangu ane dambudziko rekuti ane pamuromo haagoni kusefa mashoko awo anobuda mumuromo make. Ino pane imwe nyaya iyo inondirwadza kuburikidza nyaya dzose idzi, izvo zvekuti ndakazviroora ndinongoti hazvina hazvo basa kana wakazviroora mukadzi wangu. Zvino iye ane kamwe kakundituka kaakazondiita. Vose vana vangu zvekare nevake vainge vakaungana panzvimbo imwe chete. Saka vana munongoziva kuti vana vanoita musikanzwa. Ndainge ndichingovakaidza zvakafanana sezvo ndiri munhu anofarira discipline. Ndakazoti ndati kune vake vana handifariri zvamuri kuita izvozvo. Ndokubva ndatora TV ndikabva ndadzima ndikati hakuna vanhu vanoita noise vachiona TV nekuti hapana chamunenge muchidzidza. Apa ndainge ndavaisira movie, zvino vainge voita noise vachiridza mhere vachimhanyisana mumba. Ndakati ndavakaidza kudaro ndavadzimira TV. Iye akabva atanga kundipopotera. Saka iye zvaanoita anoti kana ndikabva apo paanenge akamira achindipopotera unobva wanditevera. Saka ipapo akabva anditevera kubedroom kuya uko kwandainge ndiri akapopota. Ndikabva ndati iwe unoreva here kuti haudi kuti ndinge ndichidisciplina vako vana ndinge ndichisiyana nazvo. Mukoma akabva andibaya nerimwe shoko rekuti nanhasi uno rinogara richindirwadza. Apedza kudaro ndokubva azoti sorry ndangotaura zvangu but I didn't mean what I said.
but shoko mukoma rainge ratondibaya because akangonditi iwe unochemera kuda kudisciplina vangu, ko vako wapedza kudisciplina here? Pavakaitwa waivapo here? Apa ndatorerutsa mukoma because akatotaura mashoko akandirwadza ekuti pandakaita usiku hwose ndichirarwa neex yangu, vana ava vachizoitwa waivapo here? Anova ari mashoko ekuti akandirwadza. Ndakangobuda mumba mukoma ndokubva ndangotanga kungotenderera zvangu ndichida kupedza stress, but stress nanhasi even though takazodzoka kunoku, but stress haisi kuda kupera. Ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo mucomment section. Apa ndainge ndisisina tarisiro yekuti ndichatanga futi kupindwa nepfungwa dzekuti nditsvake umwe mukadzi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndo randakabayiwa naro. Hanzi pavakaitwa waivapo here? Patikarara usiku hwose tichivagadzira vana ava waivapo here? Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Kana wanga uri iwewe mukoma ava, what will be your next step mushure mekunge wabvunzwa mubvunzo uyu? Because zveshuwa wainge usipo, but is that the correct way to address your current husband kunyangwe watsamwa? Zvakangoma hazvo veduwe.